Musoro wenhau unotiwo ndinoda murege kurima nzvimbo yangu yandashanda kwemakore anokwana kuita 32 years nzvimbo yandakapiwa nevanhu vakashaya ndinoda kuti musiyane nenzvimbo yandashanda kwe32 years yandakapiwa nasabhuku wakashaya. Musoro wenhau. Manje nzvimbo yacho yakapiwa hamusiri mamhangarani amhangarani toda kutanga tanzwa uyu kuti ari uyezve imimi adire imimi achisiya wamuri kutsanangura vaparadzai sumukai pira nyaya yekudare tinzwe. Ini ndakaingwa nasabhuku komiti yake asvika ndobva vandidaidza zvikanzi tauya takukudimurirai nzvimbo iyi takupa amai uku. Ndakati ko iri mhosva yenzvimbo ndakapiwa nasabhuku nachairman varume vatatu sabhuku vacho ndibaba wavo kunzi unorima kubva kusvika kunzira uku Ko mhosva yaiye makunditorera zvakanzi aa ndozvatakuita kuti painge panodanga rani raamai romombe ndakati akweteka vakandipa vakandipa panodanga nguva yavandipa varidzi vodanga vachibva vadi vabvisa danga ravo ndakatanga kushanda nzvimbo yavo kusvikira nhasi. Akakupai imimi. Mirai zvenyu. Simuka. Akakupai imimi. Angave ari pano. Ndisabhuku muchinji ndibaba akashaya. Muchipuhwa nzvimbo iyo panga panani angazivi kuti makapuwa nzvimbo. Inge paina iyo iyo Chairman Joel Kaundu nesabhuku Muchenje. Pautatu hwavo muno mumwe here wamauya naye? Vese vakafa vari vatatu. Vese vakafa. Umuraini menyu mamunogara hapana angazive nyaya iyo. Angakupupurire shuwa kuti ndimi makapuwa. Angangoti munhu wese anozviziva kuti ndakagara makore ndichirima ndakapiwa nemasapo. Zvine nguva yakadii mapuwa? Pano makore ma 36 years. Uchirima ipapo? Eh, handina kumbobvira ndarega kurima. Akazonge akudimurira yapo ndiani? Sabhuku vanhu avo yakundidimurira nekomiti yavo. Sabhuku simukai. Makamboendawo here kumunda kweava? Hakusi kumunda, pamba chaipo. Eh, makamboendawo here kumba kwavo sekutaura kwavari kuita vachiti makaenda nekomiti yenyu? Nokuti takasvika. Maienda kunoitei nekomiti? Eh, chakanga chiripo ndechokuti ava mai ava vanhu vana vava Pakupana kwakaitwa nzvimbo iyo iri iyeyu eh, nababa Mdikiriyoni vakapanana vari vaviri nzvimbo iyi vachiti uyu akuda kuti arime madomasi pamatanga yavo amai ava. Saka zvino baba varume vavo amai ava vakanga vafa. Zvino uyu yakapa nzvimbo iyi eh, ndiye akanga asara mukoma wavo Riwo. Akanga asara ari mukoma wavo ndobva vapasisana kuti anoda kurima madomasi chete. Akarima gore rimwe chete. Arima gore rimwe chete, gore rechipiri ndobva atanga kudya chibaba. Ndobva azoda kuisa muganhu wake wekuisa majatirofo zvimiti zviye zvisingaome zviye izvi. Ndobva adyara, ndopakatanga nyaya ipapo. Kuti wakuda kuti wadyara majatirofa wakuda kuita muganhu kunotora matanga ako emombe panapa. Ndopaikatanga nyaya yacho naamai ava. Isu takazozvizivawo ndadimurira ndizvo ndozvinhu zvakaitwa naMutasa. Vakadyara majatirofa munzira chaimo. Zvino ndatanga ange mwana wangu akaroora ndakuda ipapo. Saka takazotini ndiendawo inini ipapo ndipaona shuwa ya pakadyarwa izvozvi neizvozvi. Ndikuenda kune varume vavo vamusara pavana Mekiya ndiye akara. Ndakati baba mudiki nyaya iyi kumba uku Mutasa naamaiguru venyu ndozvaitika. Saka zvakanaka handei tondoona ikoko. Ndobva taenda zvekuona shuwa pakadyarwawo majatirofa yacho iwayo. Vana vadiko vakaonawo vakabva vadzora majatirofa iwayo kuti vakutora matanga edu emombe sei paikatanga nyaya ipapo. Ndanga ndakuda kubvunza imimi sabhuku kuti ava vachipihwa nasabhuku akafa Leon, Leon akafa handiti? Chatinoziva ndechekuti Leon haana kumbobvira aita sabhuku. Ichokwadi. Handiti ka? Bhuku rakabva pane chakanetsa ndobva rauya kwamuri naye? Kuna Samuel. Kuna Samuel ndokuziva pamuri. Saka ndikuda kuti tizive isusu kuti mutaurire dare kuti Leon achipa uyu akabva afira futi here kana kuti pakaita nguva yekunge uyu achirima amai vaye vachiona? Handina kuziva kuti pakaita nguva yakareba sei makore ataura uyu anenge ari pamusoro soro chaipo. Imimi makambobva here kumusha wamusabhuku? Magara muri moga? Funga kwenyu pangaite makore anopfuura 10 here uye achirima nzvimbo iyoyo? Apa handipazivi. Inini sasabhuku muchiona uyo airima nguva yese aripo makambobvunza here kuti wapuwa nani? Hatina kuchibvunza, tangoti tifunga vakawirirana naamai ava vangofungawo. Iwe ichimbogara inoda kunzwa munda wauri kunzi uri kurima ndowani? Ndowangu iyo dhiyangu yandikapiwa nasabhuku. Ko amai avo mhangara avo buridzo panzvimbo apo ndopani? Ndopavava here? Ndopaamai avo? Panzvimbo ndopangu. Amai avo raive chaive chiripo chavo idanga ndobva vabvisa ndobva ndasara ndichirima. Nhasi vari kurambira apa ndiani? Ndisabhuku here? Ndamai avo here? Ndiani? Ndakati ndaamai ndatadza kuti sabhuku ndiye akauya kwandiri. Amai ava vangouya kwandiri. Avo. Saka ndini ndakaremba ndakarambira ndakaiwa. Imi muchimbogara pasi. Amuchenje simukai. Anotonga bhuku rokwamuchenje ndiani? Ndini. Ane kodzero yokupa munhu nzvimbo kana kudumura nzvimbo ndiani? Ndini. Muri kuziva here kuti amai avo nababa ava kana vaitaudzana nezvenzvimbo havana kusvika pokupanana muganhu? Ani ndizvozvo? Alright, zvino mungatenderere ipapo. Zuva ramakaenda imimi akanga ari mukuru ipapo ndiani womusha uyu? Ndini. Right. Masvika ipapo akatonga kuti nzvimbo iyi taakudumbura apa noapa ndiani? Varume vavo ivava. Vakanga vari ani? Meki. Panhau yenzvimbo nokutonga musha. Ane kodzero yekutonga kuti muganhu ndouyu. Varume vavo kana imimi sabhuku ndoupi? Pakanga pane makomiti apo. Inzwai. Isusu mwana zvatikaita panapa. Isusu kana tikataura zvakadii asi mambo ndo anopa judgment. Handitiuza. Ipapa aifanira aipa judgment imimi nomakomiti enyu ndiani? Ndini. Ndosaka maona uyu akasunga imimi nokuti ndimi akapa muganhu. Iye akanga aisa muganhu kare iyeyu atema kamuti kamuti kano mashizha. Toturi akanga atadza. Handitika asi imi munopenyu pamakazoti apa ndopamuganhu. Takatoedza zvaro. Paakaisa kasanzi iye. Vachigarai pasi. Ndizvo simukai. Sabhuku vari kuti inini handina kupa muganhu asi imimi ndimi makapa muganhu, ndizvo here? Vadaro sabhuku vanyepa nokuti ndovane vanhu vakaya kusumudza matombo achidii achiisa. Ndange ndigere ndigere Majatrofa aya mombe dzaipinda dzaamai ava anambodyara iri miti fambe toti miti tudiki diki ndanatsoona kuti miti haichaoneka yekuchera chi kuti ndise mapango mombe dziri kupinda muyard pamwe ndakadyara izvi zvakabata ndakasunga waya zvoita remutiti ndokudyara kwandikaita kwangosi kudyara kuti hamuna kusangana nomubvunzo hanzi ingandiriri gore rino igore rino ino zhizha rakutopera hazvina kutombobata zvinhu zvacho kana kubata hazvina apatokora Sabu maona imini naamai avo vari kukakatirana nzvimbo makambovasheedza here mukagara navo pasi kana kuti mukataura navo sasabhuku vatorerana nzvimbo vanhu vairi makambovatonga ya takavatonga takavapa mugano vari vaviri ava saka ava ndopavakazotema kamuti kano mashizha kakadai so ndobva vati pamugano wangu naivava ava ndopapo kamuti kandikaisapo kano mashizha ako enda ndakasvikomira ipapo iye ndakati ndopane akati iye ee ndipopo saka ndopatikati isisu zvakanaka nzira yenyu yekupinda nemombe ya iyi apa pamukasika mutapa eh, ndokwamai ava uku apa pakati apa takukusira nzira yenyu yekupinda nemombe muchienda kudanga kwenyu kodzisa mudanga ndokupera kukaita nyaya ipapo makabvumirana here navo sezvo ndozvamungatara ikoko eh. Akatoisa waya izvozvi kana makatoenda munoona pakaiswa waya yatikati ndomuganhu wenyu uyu ndimi makaisa mega kamuti kakasanzu kakanditi apa ndikaisa kasanzu kano machidhako ndopane muganhu matanga avo neni naiye saka ndozvatikaita zvaakataura iye ndozvatikaita Izvozvi kana dai kuchinzi motikari pane motikari ungosvikoenda chete ndizvozvo munoona paakacherera wega bango rake romuganga akaisa waya yake iye wega imi mama munani tatina makomiti akanga aripo vakazviona makomiti enyu eh. nana eh, kuno kuti Kwakutoda mazvi tsamba yacho ndasiya kumba mufati. Aiwa. Itsamba yekomiti yamunogara naye mumusha mungatadze kuziva kuti zita rayo Ehe. Baba mudiki togouya mukadzi wakatsande Unonzi amai ani? Kana kuti ndiani umwe futi Ko ivavo ndiani avo vamubvunza? Ndaamai. Amai vangu. Vangu. Vanhu vari kupikisana nouyu. Ehe. Vari kupikisana nouyu nzvimbo iyoyo. Saka togopisa ipapo mumbogara pasaidi. Timbonzwa iwe ndoaridzo nzvimbo. Ndoaridzo nzvimbo. Amai vagara. Uyai apa amai. Samugara zvinhu vakatipa. Amai, uyu murume ari kunze uyu munomuziva? Muzukuru. Muzukuru wenyu. Simukai zve. Munomuziva pakudii? Akaroora akaroora mukadzi wake akafa. Kugarisana here? Aiwa. Eh. Mukadzi wake wanga akaroora mukuru anonzi Tsitsi taita muzukuru. Saka kana kugarisana ivo vari kuseri inini ndiri kuseri. Muri vagarisana muvillage imwe chete. Ndimune nyaya yakapindwa nasabhuku. Munda ndoini? Ee, matanga ndeyangu. Takabatana naamai Shishiri. Amai Shishiri vakatokumbira inini nzvimbo yangu. Amai Shishiri ndova? Ekison akafa, vaingogara navo ikoko. Ndobva vangokumbirawo kuti ah, toda kuisa chii? Toda kuisa mombe dzedu sevanhu tiri vakadzi chete, ndobva taisa mombe dzedu kupi? Iko kumatanga ikoko. Dzakunzi mombe, ah, mombe dzakuita sei? Dzakubiwa. Ndopatakabvisa takuisa kupi? Kumba. Ndobva pagara, pakatogara makore pasingaiti sei? Pasingarimiwi. Gare gare ndobva ndazoona paita sei? Parimiwa, padyarwa madomasi. Ndopandakaenda kwababa mukuru ariyoyo. Ndokuti bamukuru, ndozvinoita uchirikadzi here? Vakapatsa kupapindura. Ndikati matora sei nzvimbo yangu muchipa Mutasa musina kuya kunditaurira inga wani ndine mhuri wani madii kuya kunditaurira havana kana kuya kana kunditaura aiwa aMutasa vaya kundikumbira vachiti ndoda kuita sei ndoda kurima madomasi ndikati asi mumusha mevaridzi ndiri muroorwa handingaiti sei handingabvumi ndobva ndaramba ndakaita sei ndakanyarara nhasi vakudyara chi mujatuwo wakutosvika munyasi nemichi nemurodhi saka mini ndinofurawo nokupinda chikotya kana nemombe ndopatakamutsa nyaya ndobva ndazoenda kwaasabhuku kuti asabhuku ndo nyaya iri papi iri pai. Alright, imi baba imi, baba mukuru wenyu anova ndiye wamatidzireriyo mauya naye? Baba mukuru vacho vakafa, vakafa. Igore ripi ramai rakaitika zvinhu? Rakatanga havana makore kana matwins angu anotozviziva dai dai ndauya nawo handichazoti gore ripa havana kana makore akawanda matwins angu vanomuroro vangu vadiki asi vanotoiziva nzvimbo iyo matwins acho kuti dai ndauya nayo vakomana vacho vaitovaone vanotozviziva. Matauriro ari kuitwa muno maamai ndeyekuti Nenguva yakadii maona uyu achitanga kushanda nzvimbo? Vakakumbirana nabamukuru ndo. Kwese kuti akunzwa. Pane nguva yakadii vakutanga kukumbirana nababamukuru? Somunhu womukadzi ndiri chirikadzi handiti? Somunhu womukadzi handingaende ndichivhoisa mumusha mevaridzi vakapanana vega. Mune makore mangani? Nani? Imi mune makore mangani kuberekwa kwenyu? Kana takati mune 40 kana 50 handiti? Kana ndobvunza chiti zita renyu munonzi ani? Taurisai. Ndokupindura kwamaita ndoda kubvunza zita renyu. Ini ndati mune makore mangani kuona kwenyu uye achirima nzvimbo iyoyo? Kana 10 years haimbokwana, kana 10 years acho haimbokwana. Ko 5 years? Vachirima. Ko 5 years? Titoerenge 5 years hamheni kuti dzinokwana. Makare baba mukuru wenyu vanokutaura kuti ndiakapa nguva yese iyi manga makanyarara baba muchiziva kuti akukanganisirai apa uyu nzvimbo. Varume ka vanga vachishishidzira unzwa hatitongwe nevakadzi musha ndumedu saka ndanga ndakaramba ndakaita sei ndakangotiwo zii. Saka kuona kwenyu anomhosva nhasi ndiani? Inini anomhosva ndibaba mukuru ndonzi vakapa. Ko nhasi zvaasipo baba mukuru toita sei? Makaregera baba mukuru uye akapa munhu nzvimbo. Baba mukuru uye wafa nhasi toita sei? Yakasiya kuvana baba mukuru. Manje inini nokuti bamukuru vakatadza nokuti dai vakauya kundiudzawo inini kuti ndakuita sei ndakupa paMutasa zvazvine nani zvino havana kana kutondiudza. Ndakubvunza nhasi baba mukuru akafa ndiye akapa. Tofamba sei? Toita sei? Inini ivo vakapatora pasingarimiwa handitika saka ngapagarwewo pasingarimiwa togara takadaro tichingopaona pasingarimiwa nokuti danga ranga riri rangu zvokuti dai panga panodzimba vabereki dai takangovakira ikoko saka ivo Saka apa amai kuona kwenyu danga danga renyu ranga riri guru sei? Raigara mombe ngani tomboti? Pahombe nokuti panga amai vakazondikumbira kuti nzvimbo yangu kai vakazondikumbira zvokutoti kana mugwaro wacho pese paigara mombe panotooneka panotova nemugwaro kana pandaenda napo panotova nemugwaro nemombe idzodzo. Matauriro amaita pekupedzisira ndeandinakidza. Mataura muchiti akapaona pasingarimwi naizvozvo ngapangogara pasingaite sei zvapo? Pasingarimwi. Pasingarimwi. Toita shaisano tese nokuti Amaita zvakanaka. Ndozvakazomboita King Solomon. Akatora mukadzi, mukadzi waakatora vakadzi vaibvutidzana mwana. Ah, mwana ndowangu, mwana ndowangu zvakanzi right. Banga iri takucheka mwana uyu. Vakadzi vaviri vakanzi toita sei? Mumwe akati chekai. King Solomon akabva anyatsoona kuti ah, amai vari kuti chekai mwana haasi wani, haasi wavo. Zvino imi nhasi muri kuti nzvimbo ngaingogara chete, kwei muri kuidirei? Nokuti ivo vari kuichiva kamanyowa yangu yakaitira mombe dzavo, vari kuchiva ndoziva pavakutochiva nzvimbo yangu havana kumbokana kana akadzo ivo vaiticha ka kana akadzovavo vaitoziva iri nzvimbo yacho iyo vaitoiziva. Saka toti mama akana basa zvenyu nekuirima nhai? Kotoita seiyo vari kufada, ini ndiri kufada, ini ndinotova nova izvozvi. Mukauya zvenyu munhu vandiri kuima nemhuri yangu, unototi chokwadi amai vanotova nenhamo. Munda ndakatorerwa ezvinezvi munda ipapo, ndoti mwana wangu mukomana mwegutwe ngaagare ipapo. Wamuri kupa mhosva apa nhasi ndoupi? Inini vandiri kupa mhosva ava, ava handisi kuvapa mhosva. Baba mukuru ariyo ndivandopa mhosva nokuti ndivakaita se ndivakafanana nevavo. Ko zvino zvamukuti akafa nhasi muri kutongana naye? Pane vanin'ina avo ivo vaiuya vacho. Vapi? Iye Mekiya ndiye aivapo. Ari kupi? Haana kuya, akaenda kuchikwesheni kunyaradzo. Tomirira iyeka. Munin'ina wake ka ndiye ane mukoma akatora kundoimba achipa. Angaipindiwo pakudii? Kana nepo hezvo dai vaida munda vangadai vakamhan'ara. Uye akadzimbwa nokuti akatorerwa nzvimbo yake yaano makore yaari kuti 36 panapa achi. Haasi 36 kana kukatoya zvenyu dai kunzi chete ungoti mushirikadzi nhamu yekushaya mari. Dai ndanchinzi ndowana mari ndaikukwidzai kuti mobvunza village yese vanokuudzai. Kana vanadi vakadai so vanokuudzai mamiriro epanzvimbo ipapo. Handisi kuvatorera nzvimbo kana kuti ndiri kubachiva iyo. Alright, sabu toti kudini vanhu vakafa. Uyu ari pavillage mako. Ndizvo? Ko ava? Vari kugara village mangu. Vari kuvillage mako. Iwe nyaya kuti wakaipera. Ya, yakapera. Ndizvo? Ko kudai yakapera mambo yaizouya kuzvikura kuti vakacherera sei bangwe paakaisa muganhu iye aisa sanzu rake achiti muganhu wamunhu uyu panosanzu apa, akachera bango akatora waya akakaka ipapo, akazviitirei? Iwe wakatochera kudhara. Akacherera muganhu wake. Chikonzero chakaitira izvi, vanhu vakauya vanohasha kwandiri, indotoona kuti zvaitwa izvi vachangoramba vachidini, vachinyedza kwandiri. Alright, zvotoita sabu ndichakupa vakomana vangu vairi vauye kuona pakacherwa bango, kuona yadhi yamai ava yakatorwa kuti yakamira sei, mamita mangani yakatorerwa amai ava, uyo akatora mamita mangani. Takaverenga 6 meters, ndo zvatikaverenga. Dzakatorwa. Tikaverenga kubva pava nemuganho wake chipinda mukati meava, takaverenga 6 meters, ndobva tazoita futi, tobva taisa futi dzimwe 3 meters, tichinyedza kuti awane pekupinda napo nomombe achienda nadzo kudanga kwake. Alright, sabhuku, tazvinzwa zvamutaura zvese zvakanaka. Manzwa mutauro waita mambo vati tichazvimba mukomana, saka regai muzonzwa kuti vachava rini mukomana, toitawo zvekuona isusu, torega kutaurira nemi. Ichokwadi. Torionawo kuti a kana pakuona one two, kana taurirana kuverenga taurirana, todzoka kutotaurira chamai, munozonzwa kuti kuti kuti. Alright. Vachauya kuona, asi kana vachiuya kuona havangouya chete kuona. Mumusha menyu muno vanhu varimo, varimo vachaziva kuti nzvimbo yakadai. Ndichada kuzoziva izvozvo kana nhasi moenda ii. Ndinoka mubvunzo kadiki. Mati? Ndinoka mubvunzo kadiki diki. Bvunzai. Ini vari kuramba kuti makore mashoma kubvira ndiri kubasa, ndinge ndichirima nzvimbo iyi svikira ndimire kubasa, zvokuti zvauri kuti ine Teresai, ndakubvunzai pano kuti muno mauya here muchapupu? Zvinotaura kuti ah, mane makore mashanu, mane makore matatu. Mauya here munhu anopurira kuti mane gumi remakore kana kuti 32 years dzamuri kutaura muchirima apa mauya naye? Handina ndauya. Hamuna kuuya naye. Sindagutsikana sei kuti mane makore muchirima pasina watatu? Ivo vari kuramba zvavo changamira. Vari kuzviziva kuti makore ano ndichiparima. Zvatiri mupfungwa mangu zvamuri kaita muri kuti matanga zvaanoita anoiswa kunze kwemayadhi handiti kunzwisana yadhi kana yakuzoextenda ndopayakaextenda kusvika nokudanga kumatanga evanhu ava hani ndizvozvoka kunova ndokuri kunzi neava vatakapiwa nasabhuku Leon panguva amai ava nekwavanogarawo neyadhi yavo ndokwavakazoisa matanga avo nokudiwa kwechi kwemombe handitinzwisana zvichireva kuti nzvimbo yaamai ava iri kunoku haitombokwana kana yadhi yanga iri nzvimbo yematanga echi emombe saka zvinhu izvozvo zvinhu zvinokwanisa kuenda kunooneka nokuti ava kutaura kuti nzvimbo iyo yanga yane manyowa yangu yanga inozodii ivo zvinongoita zvioneka madzibaba. Pamusoro madzibaba, ava mai vanenge vakuti vanofunga kuti zvako vangogara pakadaro pasingarimi. Ana baba, ana baba. Kana munhu urunzee munasaba hapagoni kugara pakadaro kana vamwe vanhu vasina pokudii. Ibasa rasabhuku kuona kuti mwana wangu ari pakati haane chakati, mwana wangu ari pakati haane chakati. Usadzoka musi wa 28. Vakomana vanenge vauya isu kuground unoona. Zvakanaka. Simuka henyu.